Mamazuva mashoma apfuura Sly Media TV yakaenda kunzvimbo yekwabhora musha weKwamarimo uko kune murume akafa zvisina tsarukano mushure achangobva kudoro uko kwaaitandara nevamwe varume. Kwabhora inzvimbo iri pedyo neguta reHarare zvichiburikidza nemakiromita 50 kusvika munzvimbo iyi. Muzukuru wemufi anoti sekuru vake vakatanga kurwara zviri siriyasi ndokubva afonerwa nemuvakidzani kuti kumba kwakanga kusina kumira zvakanaka zvakazoita kuti amhanyire kumba kwasekuru vake. Paakasvika kumba kwasekuru vake akazodana vavakidzani vechikuru avo vakasvika vakati sekuru vake vakanga vave kufemera kure, izvo zvaizoda kuti vavamhanyise kuchipatara. Vave munzira kuenda kuchipatara zvinonzi murume uyu akamuka nerimwe simba risina kuzikanwa kuti rakabva kupi, achibvunza vanhu vose vakanga vakamukomba mumotokari umu kuti vaimuendesa kupi. Motokari yakadzokera kumba sechishuvo chemurume uyu. Achingosvika pamukova wemba yake akadzika mumotokari akafamba chinhambo chinokwana kuita 200 meters kubva pamotokari kusvika pamba pake. Amva ataura kuti akanga achida kubikirwa tuporiji. Muzukuru wake anoti hazvina kumutorera nguva, akamhanya akamona kasadza kuti sekuru vake vadye zvavo wavane kuzorora. Pakasvika Sly Media Crew pamba apa vakawana vanhu vese zviso zvavo zvichiratidza kushushikana nekusuwa kukuru nekuchema kwavaita hama yavo yavakanga varasikirwa nayo. Tiri muzukuru. Handiti nyaya yemushakabvi muchinditsanangurira chii chakanyatsoitika? Inini ndakatofonerwawo kuma4 ndichinzi uyai kuno sekuru varwara. Ndakasvika zveshuwa ndikaona vakarara vasingakwanise kana kuita chinhu. Chibva ndasvika bva tatsvagawo vamwe vanhu vechikuru kuti vatitarisire kuti munhu anga ari mupenyu here kana kuti. Ndezveshuwa vakauya vakati munhu anenge mupenyu. Akakufonera ndiani achiti varwara? Next door. Saka tasvika ndobva taona kuti munhu anenge mupenyu anenge ari kufema mbijana. Ndobva tavatakura vakadaro takutoenda navo kuchipatara. Titori murodhi tiende kuchipatara vakabva vamuka kudaro vachibva vagara vakati muri kundiendesa kupi? Tikati sekuru tiri kuendesai kuchipatara. Vakati vandidzoserei kumba ndiri right. Ndobva tati rega tivadzosere zveshuwa, takatoona kuti zveshuwa munhu aita se atove right. Ndobva tatodzoka navo. Tadzoka navo pamba funga wakangogara dzinenge 3-4 hours vachibva watanga kurutsa kudaro. Vakabva vati ndibikire porridge. Patabika porridge ndobva vatodya porridge rere vakapedza. Takatoswera navo zvakanaka tichitotaura navo nyaya vatori right. Then kuma past 7 pakatobikwa sadza vakatodya sadza remanheru. Vachitopedza kudya sadza funga vakangogara dzinenge 30 minutes. Vachibva vatoti kune mwana womukomana ndiwaridzire zvakanaka ndinyatsogara zvakanaka. Ndoda kugara ndakazembera. Vagara vakazembera madziro vakabva vatongofawo vakadaro. Pavakashaya pane zvavakambotaura here kubva pavakangomuka muchiva madzoka navo? Muri kuti makaswera muchitaura navo nyaya vachitarisa nezveurwere hwavo ivo, pane here zvavakambotaura? Isusu takatoswera ichitovabvunza vaitoti hapana pandiri kunzwa kurwadziwa ini. Asi ndofunga inhau yedoro nokuti ndakanwa doro tumbwa utu. Saka ndofunga inhau yekuti ndakanwa ndisina kuita sei kudya pamwe ndozvandikonzeresa kuti ndidaro. Saka takangotiwa pamwe idoro. Vachitaura ivo kudorora kwacho kwavakanwa vaiti vakanwa vainwa nevamwe here kana kuti vakanwira vari kumba musingatauri zvenyu mazita kana vakaenda kunonwa nevamwe? Aiwa vaiti vainwa neshamwari yavo. Vainwira vari kupi?
vari muraini matinogara umu. muri kuti vakazongogara ndobva vangoshaya vakadaro? Vakazongogara vakabva vangoshaya vakangozembera madziro. Makazviona sei mimi kuti munhu uyu hapasisina kana kuti makazongoona inguva yakareba zvakaita sei kubva pavakati ndiwaridzire ndigare nekuzoona kuti munhu uyu hapasisina? Ndifunga after 30 minutes atopedza kudya sadza ndopatakazoona after 30 minutes kuti munhu anenge afa. Kwakuchizotarisawo zvishuwa vanhu vakatarisawo vakomana vanga varipo vakati munhu panenge pasisina ndokuzoziva kuti akaita kuti vashaya. Ndokuzoudza veukama? Wamakatanga kuudza imi makasvika pano pamusha ndiani? Ndingati takatongofonera vese because vakanga varipo vachona ndini nemwana wavo ndisi tinogara kunoko, vamwe vese vanenge vari kuHarare. Saka takatongovafonera vese vachibva vazongouya veukama vese atiwe manheru. Aiwa, tinotenda. Regai timbonzwa kubva kune mukoma wemushakabvu kuti pavakasvika pano pamusha matanho avakatora ndeapi. Muchitaura nemwana ndikuziva kuti pazuva ranhasi hapo ari kufambira mapepa ababa. Aiti zvii zvakaitika kuna baba kuti muzosvika pakunzwa kuti munin'ina wenyu hakusisina? Mukomana akati anzi baba pane munhu waanwa neidoro. Saka munhu anonzani kana akangotaura ndoda kuti mutaure mashoko akataura baba pane munhu wawanga wachinwa naidoro nhingi vachiita zvakati zvakati kana akataura zita remunhu. Aiwa, vainzi anonzi Gano Ganda ndo waitiwa ndio munhu wakanwa neidoro. Saka ndaifunga kuti pamwe Ganda vachisamuona kuti tigare pasi tisi tikurukura, asi kubva ipapo anobvira zimbobatika kusvika pari zvino. Iyo mwana achitaura haanambotaura kuti baba vanwa doro pavakamboti ndiendese kuchipatara zvavainzwa zvacho zvinenge radzire kuti zvichidawo takungofunga sevanhu vanogona kunge vakaisirwa kana mudoro imomo. Zvinogona kudaro just because poison haishandi in 10 minutes and 20 minutes, asi after 1 hour to 2 hours unenge waparara. So I think ndo zvakaitika ipapo. Mukazoona munhu atakurwa nemotikari achinzi andei kuchipatara aizomuka paroad ondidzorere kumba, it means pane zvaitika. Imi mauya makuda kuradzika munin'ina wenyu, ndokunzwa kuti mapurisa anenge akazokuti chimbomirai. Zvakafamba sei ipapo kuti mapurisa azopedzisira apinda? Imi semhuri ndima kanozivisa mapurisa here? Shoko kumapurisa rakaita sei rakazoita kuti vazosvika pano pamusha? Chinonetsa pano chekuti isusu tiri kumakuwa asi tadzongorikana zvichinzi mapurisa akukumba atanzwiyai kumba. Saka hatizoti information yekuti mapurisa ave panapa yakafamba sei. Vasvika ndobva vati chii mapurisa? Vasvika panapa zvikanzi mimi munhu akashaya hamunobvira mamunyoresa kuti munhu akashaya. Saka takutotakura bhodhi tena naye kupi inoitwa postmortem, then after postmortem mozoviga munhu wei. Saka ndo nharwa iripo yekuti kana izvozvo ndokwanditori kubva ndaperekedza vakomana kuti vaende kwamurehwa vanoita vanoona zvakamira sei. But imimiwo chakanga semhuri changa chaita kuti muite process iyo musina kuendezisa mapurisa kana kudaro manga mazvifambisa sei ipapo? Zvinhu zvakaitika isusu tati ini handigari kuno kundogara kuHarare, ndakaya usiku. Saka ndaimboti zvese zvaita sei zvagadzirisika. Saka papasina chekubvunza nokuti kana wangosvikawo zvinhu zvingonzi zvese zviri correct unongoti ngozvizvi correct hauna zvawana zvaunobvunza. Muchibvunza bamukuru, shamwari yake yainwa nayo wawayi tasa pamusha panapa pakakura zvakaita sei? Makamboenda here kuti munomuti nayo tanzwa neshamwari yako achiti ndiwo wakapedzera kunwa naye wawa, zvakanga zvakamira sei? Makamboedza here kutumira mashoko iwayo kuti mugare pasi semhuri muonesana? Ndanzwa muchiti imimi manga makamirira kuti auye pano muzoita sei, muzotaura. Chinoitika pa isu takaya usiku makuseni acho zvazvisingaiti kuti mubate nokuti makuseni acho akabva amuka bhaini. Akatombouya parufu pacho? Haana kuuya parufu. Okay. Takazongonzwa kunzi abuda aenda asisi kumba kwake. Kusvika iko zvino asati ambobatika muno muarea. Kumba kwacho kunani kana makambonzwa nezvazvo? Ndisingazive pari zvino nokuti ini handigari kunoku, saka nesoziva kuti kunani. Ndichatedzera tsvakiridzi kuzoziva kuti kunani. Saka mapurisa akati vatora mutumbi vakati urongwa hwacho hwakufambiswa sei ipapo?
mapurisa akatanzi tatora mutumbi uyu mangwana tienda kwamurewa munhu kana aitwa postmortem then tokudzorera ichi munhu wenyu saka iko zvino ndaperekedza vakomana vaenda nandiriko kumapurisa kwacho saka mapurisa vacho anga akatoti ndandakatomirira handei ndobva kutosumuka nobva kuenda kwamurewa ndobva ndatanga kutongofamba kuya kuno zvokuti hapana kana 30 minutes pamasvika apa ndichisvikogara apa ndambozana netangu pachitaurwa zita iri pane here kuti vakamboti vakuferefeta yakati varoda kutanga vamirira maresults epostmortem vozotanga kuenda mberi nebasa ravo vada kutanga vanzwa maresults epostmortem then vozoendera mberi nebasa ravo takuchimbotaura zvedu dzanyayawo dzebasa iti imimi sekufunga kwenyu semhuri chii chakatora hama yenyu zvinogona kuita kuti nokuti isu hatigari kunofa semunhu ainwa doro neshamwari dzake zvinogona kunge vakangovhiringana chii chakaitika kwavari pasina munhu anoziva hakuna munhu ane evidence yekuzonyazoti chii chakaitika kunze kwokuti mufi wacho akataurira vamwe kuti ndanzaro ndopanokutangira nyaya yacho ipapo ende mapurisa anobva anotangira futi panyaya yacho iyo saka hapana here vakataurira vamwe vake kuti ndanzaro varipo vakataurira mwana wacho akamutaurira zvokuti mwana wacho haapo danga aripo da ataura hapo chete aenda kwamurewa kana adzoka ndiye anochokwadi chekuziva kuti baba vangu wakandisira mashoko akati alright mwana haapo togona kuti rombo rakanaka pamwana anogona kudzoka kana tinogona kuzodzoka momsi imimi achikutaurirai sababa mwana akati mushakabvu mashoko akasiya ataura ndiye kuti chii ndiye kuti doro randakapuhwa rakasina kunaka hanzi pavakamwa dora vakati harisi dora rinomwa mazoisiri rakasiyana nedora rinomwa mazoisiri ndo mashoko aitaura iyo saka chishuviro chenyu semhuri kuti hama yenyu izorire murugare imimi baba ndechekuti chii isitoshira kuti dai zvikafamba zvakanaka kwamureva vakaita postmortem yacho ikabuda zvikaitwa sei unopuhwa mutumbi woita dididi then tonoviga munhu zvobva zvaita sei zvapera iyi nyaya yekuti akanwa doro nanhingi kana kuti zvakafamba sei nanhingi isusu tatisina basa nayo taizoita hedu tsvagiridzo patori paipai asi isu chatachingoda chete kuviga munhu nokudzokera kudzimba kwedu watogara chete Alright, zvakawanda tinozvisira mapurisa. Muri kunzwa mukoma wemushakabvu vari kutsanangurawo kubva pavakatanga kusvika vachinzwa kuti munin'ina wavo aparara. Kutaura kwatiri kuita kunoku mapurisa akauya akatora mutumbi wakaendeswa kwaMurewa ndokwauri kuti uitwe postmortem kuti vaone kuti chikonzero chakaita munhu afe zvakadaro chi. Iye zvinezvi regai timbonzwa kubva kune mudzimai wemushakabvu tinzwewo kuti kwaari shoko rakasvika sei kunzwa kuti murume wake aparara, uyewo zvakare pane here dzimwe nyaya dzaangafungidzira kuti murume wake neshamwari dzake dzaaitamba nadzo, pane nyaya yavakanzwa kana kutiwo zvakare pakauya mwana akasikotaura kuti chii kuna amai kubva kune mashoko emushakabvu. Vahanzvadzi makadi zvenyu? Tiripo makadiwo. Tine urombo nekurasikirwa nemurume wenyu. Shoko rekuti murume aparara rakasvika sei kwamuri, uye zvakare makanga muri kupi imimi? Baba vakangosumuka panapa ndokubva waenda wangoenda kumusoro kokwanonwira wawo ndobva waenda nonwira wawo ikoko ndokubva vauya vanga vasina kunyanya kudhakwa zvavo, vauya ndokubva varara zvekuma 3-4 ndopandakafonera vanhu, ndopandakaenda panext door apa ndopandakati munhu haana kumira zvakanaka, ndokubva vafonerwa ndopavakafonerwa ndokubva wauya iye wepanext door ndokubva aona shaya dzakaomedzi ndopatakati
ndopavakauya vanhu ndikubva vati rega titsvage motikari tiende nawo kuchipatara. Ndikubva vakwidza motikari ndikubva vaenda wakuenda kuchipatara. Vanomukira pamusoro apo vakati muri kundiendesa kupi, ndidzoserei kumba. Ndikubva vangodzoka kunoko. Vechinguva ndokubva vatanga futi kuita serious. Vatanga kuita serious ndokubva ndopatakati ndobva vakabikirwa porridge ndobva vadya. Ndobva tavabikira sadza. Vachipedza kudya sadza ndobva vakati mwana womukomana iye ndigadzire zvakanaka. Watongogadzirwa zvakanaka vangofa vakadaro. Ivo vachitaura pavakaenda kunonwa doro vadzoka vakataura here kuti ndanga ndichinwa nanani endi kana kuti semunhu wamunoziva imimi mungafungidzira kuti kudoro ikoko vakanetsana here nevanhu vavainwa navo wawa? Aiwa kwete, havana kunetsana navo. Vakatonwa ndokubva vatodzoka kunoko. Ndopavakatanga kuita serious. Ndokubva ndopavakatanga kuita serious ndokubva vangofa vakadaro. Chishuviro chenyu semudzimai wemufi nekuti mafiro akaita murume wenyu tingangoti upenyu hwake hwakaganhurwa. Vamwe tinobhotarisa kuti akarwara uchiti arwara vanhu vanozivisa kuti anga arwarisa azorora. Murume wenyu akaganhurwa upenyu hwake makatarisira makaronga zvakawanda. Shiviro yenyu yamuri kudai mimi kuti murume wenyu azorore murugare takatarisa panyaya iyoyi ndeyekuti chini? Unongomuti ndaafambe zvakanaka iye munhu wacho akamuganhura wachona Mwari ndamuropafadzi. Aya, muri kutinzwira mudzimai wemushakabvu watiri kutaura naye pazuva ranhasi tiri kuno. Asi Sly Media yakasvikowana kofini chete neguva rakacherwa pamusha apa nokuti mapurisa akanga atora chitunha kuti chinoitwa postmortem mushure mekunge varumwa nzeve kuti pane murume akanga afa zvisina tsarukano mudunhu umu. Pate muchitaura zenyu baba, zvakaoma sei kugara nekofini papa? Zvinhu zvakaoma zvinotyisa. Kofini rambopinda munhu akaburutswa rinotyisa. Zvekuti nhasi hatina kutokwanisa kana kubuda panze. Kuti tione nhau dzekuti chifa rinda kana racherwa yatomhosva. Ndo maziro atoida pakao chedu. Kuti kutoona kuti ipapa tatosara munhu akavigwa tatoona imwe nhau yakaomara kuti chatsvagwa. Asi mimi chifu wacho makavazivisei? Vana mapurisa nembe nchaji ndovakanga vati isusu chasara tichimufonera. Okay. Tomutaurira situation yamuna. Saka ikoko kurinda pane zvamakaita, pane chichakaitwa ikoko kuti richengetedzeke. Hanzi panondoiswa banana chete nemasanzu. Okay. Riri kure zvakaita sei? Ungati less than kilometer. Handiti aiwa ndopakanaka ipo pandopatanikirika. Saka zvichida ngatiti vapedza nhasi vadzoka nhasi mukatarisire kuviga hama yenyu zvarini? Akatonzi vauya achinzi vauya kuchiri kwakachena isusu kuno iro zuva ranhasi. Kunzi hapana chinotimisa guva rachona rakatocherwa mudhara. Saka vakauya kuchiri kuchena. Chivanhu chedu kuno chinoti ndofunga kubva 5 o'clock hakusina munhu anenge ari kumarinda. Saka vakauya kuchiri kungoonekera tinoviga tina chatinomirira inoita kuti Ata wakaya usiku zvazvamangwana tongosiya rinda racho rakadaro. Anenge ari mangwana makuseni kuno munoviga nguva ikuno? Hai, kana zvazvimangwana toviga kumateni makuseni nokuti rinda rakacherwa kare.
saka ivo veukama ndauti veukama vavakidzani kuno vari kutochi kana muchimbotaurawo navo imi toziva kuti muri hama dzacho vavakidzani vanotiwo chii nechiitikwe kuvabata vari kutotyawo kuvabata vari kutotyawo nezvakaitika kana firi yacho neyakaitika ipapa munhu akatoswera achitofamba akatoswera achitoita zvatoita achitoita kurazvidhina achiendesa nebhara saka zvitotonetsa vazhinji kuti ako chii chakaitika tingatanga ari munhu ainetsa nevanhu here anga ari polite women Polite men. Munaidiwa nevanhu zvakanyanya nyika yemuri dunhu rinoresi munaidiwa nevanhu anga singataure nevanhu saka ngatiti pamwe zvichida kungofunga zvedu akaisirwa muchetura pamwe munhu anga achirwarwa chifamba never know kungotiwo mafiri achona anoita kunge pane zvakaitika handiti vapano ndichitaura nemusi unongoti kana muduka chikafu kazi maitiro achona akaitawo mufu wachona akaita kunge mitira matirana akaita mufi ipapo nemaonero angu zvakaita kunge zvine kachivanhu mukati nekuti matakuriro andakavaita ini ndichienda navo kuti tiri kuenda kuchipatara nesituation yavanga vari bhosi takatombowapeta makuseni zvichinzi vafa kubva tatoona kuti munhu anenge ari kufemera kure situation yavanga vari makuseni nekuzomuka kwavakaita mumotikari tichitoenda tiri murodhi kana imwe ndakatotyana ndakagara pasaidhi navo ndakatovhunduka ndikatosvika pakurova motikari kuti munhu akapamuka mirai muone zvaita munhu zvichiwa vakamuka vakati ko tiri kuenda kupi kana vanhu dhirevha motikari akatotyawo nazvo kati sekuri muda kunyatsodza kuita sei ingati akutorai matofawani chiiko chaitika chii vakati handisi kumborwarai nditori raiti handi yekumba ende vakatofamba kubva uko kusvika panapa vega kunga 200 meters munhu anga arara asingafamba asingafema asingadii asi vakatofamba 200 meters kusvika pano kuti achisvika mumba imomo achingopinda kwakaita mumba zvikabva zvatanga futi ndipo wakachitanga uchitaura kuti anodurura ndaita dandana akanwa duro nezuro but ngaiurit ngatimbobvisai yedu yekurumwa kweduwo tichitaura senge pataura muzukuru kuti mafiri acho haana tsanangura handimboona kuti vari kuti ngatiti zvanzi chivanhu semhuri muri kuronga chi isusu hatisati ane way forward tangomirira postmortem sezvo iri kuitwa toona kuti ipoison here kana kuti chivanhu here ipapo ndipo tichaona result kana pasina chakaitwa obvious chivanhu nekuti mamukiro achona vakaita mumotikari munhu anga akarara safemi kutongoti munhu hamunhu wekuti anga atofa bcause vakatombopetwa nevakuru vanga varipo achitonzi munhu wenyafa ngatipetei tiise mumba nekuzomuka kwavakaita mumotikari ndakatogara navo pasaidi zvakatotityisa kana dhirevha motikari akatotya kana patakazomufonera kuti munhu yafa akatoti muri kunyeka nesituation yaangaona makuseni saka tichazonyatsoona maresults ngatiti postmortem yabuda ichingoti natural death munoza zvinoita zvinoita zvechirungu kazvesainzi zvokuti kana miga munongoti ndozvangobuda poison hapana kwamunenge muda kufamba kuenda kupi kumapostori here kana kuti ndiri kunana godobori nokuti vamwe vati aisa hatiende kun'anga vamwe vati aisoda zvemaprofita imimi semhuri munenge muchida kuti muende kupi izvi ndiri kubvunzira kuti kana paine vatinoziva isusu vanoona zvatisingaoni tese vakasununguka kukubatsira imimi semhuri tobva taenda toti kwatanga taenda uku kune nhamo iriko mhuri iri zvingaite here kuti tibatsirwe tiwane chakadya hama yedu kana chiri chivanhu chida kugadziriswa mapostori izvo ndizvo zvesi toda mapostori vechechi kana zvamataura izvi mauya zvakanaka kuti zviri kutondirwadza chokwadi
nefiro yaita kuzongonzwa foni chete kuti hanzvadzi yako yaita sei yashaya. Saka chinhu chikuru chiri kutondibata, ndoda kuziva kuti chii chauraya hanzvadzi yangu. Tibatsireiwo vanhu vaMwari. Aiwa, ininiwo ndinotenda nemashoko enyu. Isu toda kubatsirwa semhuri. Nokuti ndikafunga firo yaita ainongoti nekirwakana kuti akatibatsira zvinobuda zvakanaka. Tibatsirei ichinge yauya, kana taviga hedu zvakanaka, kana kune vanhu vamunoziva vanobatsira, tibatsirei semhuri. Ndokuti zvatirwadza. Inini chandinokuvimbisai ndechekuti vanhu vanobatsira variko vakawanda vatinotoziya. Chinoitika ndechekuti ndichitsanangura ndingati neexperience yangu basa rakadai so, ngatiti taenda kumapostori semhuri tinongosonzi mumusha menyu imhepo yakasumuka, mune chivanhu chida kugadziriswa, asi kuti tinzi apa ndava nhingi vakaita izvozvo, tese tinoziva takamboenda kunopfugama, tinenge tichingonzi topiwa matombo mhepo yombosudurura. Zvichida ndichingokutaurawo satongondoti sasawira, ndinoona kana kuenda kuchivanhu vaviri kana vatatu handiti kune vandinoziva kuti munoenda semhuri makaita sezvizvizvi, hapana mishonga yamunoskobatwa, monzi garai mumba umu, monzi onai pagiraza mafira akati achi chete zvakwamuri imimi kuti zvabuda hamuna kugutsikana nazviri kana kuti hamuna chenyongoswogarawo sezvamakaita sengeso, monzi tarisai apo, motarisa motonzwa motoona paakabva akaenda akadai, kana akanwa kana akaita sei, kana chiri chivanhu nekwabva mhepo handiti mazviona. And kuti zvichanyanya kutyisai nekuti kazhinji vanhu vanoti tikaenda kun'anga tinogona tazorombeswa tazoita sei, isusu tinenge tiripo handiti mazviona sevatapi venhavo. Tauya nemhuri iyeyi, mhuri ida kubatsirwa uye zvakara hapana mari yamunobvisa, munongobvisa mari yebhasi chete kuti kuti musvike kuHarare, mosvika mogara semhuri, monzi imimi onai chakaita sei, kana muchititendera imimi kuti tese tikubatsirisai. Tinozvitendera tiri kuda kuziva nokuona, tinozvitendera hatirambi. Kana chiri chivanhu chemumusha hapana chakaita, asi kana ari muvengi uyu ngaabatwe akaite se aribe Mwari wangu chokwadi maita tinotenderana. Handiti vakafamba mwedzi musi wa30 tanga tati musi wa30 ndiwo takwanisa mwedzi wenyaradzi yamai takaviga amai musi wa30 July tichiviga amai, September muna July ndo pakafa amai, saka August na September 30 tichibva taita nyaradzo, takatobva kuno musi wa1 tikadzokera kudzimba. Apa tanga tati kumba tagarawo ndo patiri kungofonerwawo nemwana womushu, zvakanzi tete baba kunorwara usiku, ndofunga kuma7 baba kunovarwara, kwavarwara vaita sei, zvikanzi kufa kwacho hakusonzwisisika, vaita siriasi izvozvo havasi kana kutaura. Ndakangoshokeka. Iye akabva akatawo anga aperera gare gare ari kufona, tete baba vafa. Ndakangopererwa saka zvakaoma, firachi yakaoma. Saka zvatingaita zvekuti changoitika ndechekuti tapinda muna November kudai pamidzimu yamwedzi yambudzi, matara aita se anofara, tikangozvita mwedzi uyu ukangodai so misodzi ichimbopukutwawo tichiita sechioma, patinotanga svondo rekutanga raDecember tinenge tichifonerana, tinokuvimbisai kuti zvinoitika. Izvi ndiri kukuvimbisai even ndisati ndataura navo, nekuti vanhu vandinoziva ende nyaya dzakaita saidzodzi ndo basa ravo. Saka apa ndiri kukuvimbisai nekuti isusu tauya sevatapi venhavo hongu
tapedza zvedu tanzwa nyenyi asi takutosiye kuvanhu vafamba taona nekutsanangura kwamaita nemafiro akaita munhu ndoata kuti izvi kaizvi ngazvifambire zvichida ivhini ngatiti posti mutemo yazotaura zvayataura izvo kana muchida makasununguka tinokuvimbisei kuti kana mati hongu toda kuenda futi ikoko tinonzwa kuti zvii zviri kumbonyanyitika mumusha medu tinokuendesai kwavari munozvinzwirawo kana magutsikana kana musina muenda pamwe aiwa isusu munozo tinenge tichifonerana kana mbudzi uyu akadarika December uyu tofonerana kuti ndimi mungafona here muchivhunza kana kuti ndisu ameni isi tinogona kuzongoti wandirweni zvichita nebasa tadai asi imi kungotifonera makuti yeuchidza tisu vaya takambouya kazodaiso makativimbisa zvakazvakati toita sei tobati tobva tataura nanasekuru vaya mutsvagirwa zara munoya varipo vakasununguka handiitira se tinozvionera asi ivhini sekuru vangu kana vakatouya ukoko kwacho kuchipatara vachinzi havana kana ipoison yavauraya pamwe idoro kana kuti yanga yangokwana nguva yekufa isu tagara tinotoda kuti titoenda tongoda kuenda ikoko semhuri tichionawo kuti chii chikudaro aya shoko renyu ndarinzwa vanhu zvazi tinorigamuchira saizvozvo saka sekutaura kwataita svondo rekutanga raDecember ngatibatane tiyeuchidzei tikuendese ikoko munozvionera ikoko aiwa tinotenda hatisi kuti hatisi kuti kana muchinge maenda mazoona zvinenge zvaitika ikoko chinangwa chiri hachisi chekuti mubatirane matero aiwa isati daro chazoonekwa kunzi ndinhinga akakonzeresa izvi mobva ikoko mabatirana matero aiwa isati daro chinangwa chinhu ndechekuti hongu nekuti munhu anenge asisa munhu kana paina ari kuzviita chiregera handiti totanga upenyu hunyowandita sechandira kuti mutivimbise wemunhu kudayo kana timati tiendesa ikoko kana tichinge tazonzwa kuti ndinhinga akonzeresa izvi kana zvakazoda iso bomati anonotiona nhasi isusu hatizodaro aiwa hatizodaro handitika tinenge ngatiti zvaonekwa imimi mune mautokumbira kunanga sekuri vavo gwara redu torifambisa sei kuti izvi zvichida zvidziiririke kana kuti kana munhu achifa afe nenguva yamwari kwete yemunhu mukadaro ayo aiwa isu tinotenda mufungi mungatibatsire aiwa mungatibatsire aiwa ndatenda kana mativimbisa kuti aiwa chinangwa ndechekuti muzova kana semhuri muendera mberi kana nevavakidzani kana zvaita sei kana iri nyaya yemapurisa toti tiaiwa zvosiwa zviri kumapurisa aiwa pakanaka tasingatizi kuti kwamakaenda kwekwe havachaonana tinongoda kunzwa chete zviri kuitika kudai mhepo dzemumhuri kana chii chinongodawo kugadzirisa kuti vanhu vachene munhu anofanirawo kufa nenguva yamwari kwete zvokuti unodimburirwa upenyu hwako usiswa tuvana twake twakadai tudiku tunochengetwa nani aiwa tinotenda tifambe zvakanaka uwa mwari vakuitirei nyasha mwari ndakubatsirei kutaura kwatiri kuita mutumbi wavo wakazotorwa nemapurisa ukaendeswa kwaMurewa General Hospital kuti paitwe postmortem kuti vaone kuti mafiro kana kuti chakauraya mushakabvu chii kana zvichinge zvazoitika mutumbi wozoradzikwa. Asi kutaura kuno shamwari yavo yavainwa nayo hwawa haisi kuonekwa kunzi iri kupi. Chishuviro ndechekuti dai zvichida tamuwana kana kuti mamuwana ataurawo divi rake kuti hongu takanwa hwawa nemushakabvu sekunwa kwataita semazuva ese kana maoko akakachena hanzi nehama dzemufi makaswera muchitandara zvakaita sei. Asi kana maoko ako akasviba izvi tinozvisira mumaoko emapurisa zvichida nemaresults epostmortem achanga auya ndiwo achava pagwara kuti nyaya iyi yofambiswa sei.